muri kuvaona vanhu, muri kuvaona. Maiki vari kuti maiki ngaisvike kuvanhu, so izvi zvinhu zvaitika paharare apo as reported by Fadzai Mahere. hanzi chii muri Zimbabwe, muri kuvaona vanhu imimi, muri kuvaona vari kutobuda, vari kutera maiki, vari kuita sei, but vanhu vakatodhiniwa, right? Hanzi naFadzai Mahere, nonsense. The whole thing was a charade. Why did ZANU-PF members violently descend on our bay saying amubate Mike? It was a total farce. No amount of busting and shame political choreography will give legitimacy to this bill. The people are saying no. We need new leaders. Muri Zimbabwe, muri kutoona imimi kutoti pakaipa. Muri kutozviona imimi moga kutoti noise iyo iri kutoitwa nevanhu vari kutojamuka kuti havasi kuda zvekutongwa nechitororo, handiti. The good thing is hatisi kuona any violence iri kuitika. That's a good thing. But muri Zimbabwe tose tangu kuti taiona nyaya iri kupisa right now, ko ZANU-PF iri kugwana kuita sei, because vakomana vari kuzama kuti vanhu vari kuoposa zvinhu izvi vasatombogara vanzwikwa, handiti. But mareasons avo anenge ari echii, vari kuvhunduka here kubudisa kuti kune vanhu vari kuramba 2030 bill, ende vari kuzama here kupendera vanhu picture yekuti munhu wese ari kuda 2030 bill, because kana dziri dzopfungwa dzavo ka hatisi kuona zvichibudira. Muri Zimbabwe kune vamwe venyu vaatenda kuda kuti mutiudze kuti zvizvi zvamaona umo muHarare, zvizvi zvamaona kunzvimbo dzamaatenda, zvizvi zvamuri kuona pasocial media, zvizvi zviri kufadzai about this process. Is there anything chiri kufadza about this process? Because pana vamwe vari kuti ivo they are happy about this process because this process iri kuburisa utsotsi hwese. So at this time hapana muZimbabwe nokuti anosara achiti you know what, I don't really know chiri kuitika, but munhu wese right now ari kungotozviona kuti pane utsotsi hwakawandisa. Ende zviri kunzi vauya futi nemabhazi muHarare imomo, same tactic yakaitika kuBulawayo nezuro, ndo iri kunzi same tactic futi yaitika ipapapa. Muri Zimbabwe regai tipinde futi mune imwe nyaya iri kutaurwa panapa. Hanzi naDavid Coulthard right now 19 minutes ago, hanzi, I am utterly disgusted by the fact that my son was set up and outnumbered by thugs today at the constitutional hearing conducted in Harare. Despite how disturbing this video is, I am thankful to God that dog is safe and relatively uninjured. He had his cell phone stolen, his glasses broken, and he had abrasions and bruises, but otherwise survived this brutal assault by clearly several thugs. Some of the leadership of ZANU-PF have completely lost their way. So muri Zimbabwe muri kuona video yatiri kutaridza video about zvaitika kumwana waDavid Coulthard uyo. Muri kuzvionera video muri Zimbabwe muchiona kuti shwa vanhu vari kutopenga muri Zimbabwe zvizvi zvakadai. Right, muri Zimbabwe toenda kurunzi naSaviour Kasukwere. Saviour Kasukwere ari kuti the cabbage 3 fiasco is exposing the criminals behind the constitutional coup underway.
Zim is a crime scene, and the last thing these criminals want is a government out to clean the mess. They are running scared, and national power is the only defense they need. Chickens coming home to roost. Muri Zimbabwe. Muri kuzvionera imwe kuti zvinhu zviri kuitika muzimbabwe right now mafanis makuru, and in fact hasi mafanis zvakadai zvinogwadza, zvinokutaridza kuti shuwa democracy yava kure, ende zvinhu zvinogwadza zvisingambobviri. So regai tinzwe futi jealous mawariro ari kuti chii, jealous mbizvo mawariro ari kuti iye. So this is what you call a parliamentary consultative process where hooligans are hired to beat up citizens who are opposed to the constitutional amendment bill. Titaichazonyayana David Cotat, yemwana waDavid Cotat. This is pathetic. If lawyers, well-known human rights lawyers like Doug Cotat, are attacked in front of international television cameras, what solution to political violence are you proffering, Professor Jonathan Moore and Glenn Pan? This is the peace you said your BBI and CAP 3 would bring? Muri Zimbabwe. Izvi zvinhu zvokutoti ukazvitariswa unotoona kutoti vakomana vanyanya kuindirira shuwa mberi kwemakamera ese pasi rese, mberi kwemakamera ese pasi rese, vanhu vakaita sana Doug Cotat, maloya anozikamwa pasi rese, ndo vauri kuataka right zvazvoti ndo zvacho zvinowisa masanctions direct. Izvi akambobviswa masanctions anokandwa direct, endo yomufana murungu amururo boys, mufana wemurungu inobva yatoita seracism. Makamuona Trump asizombotamba neracism, akatofunga kuti muri kutoita zvamuri kutoita because of race. Muri kutsvaga ndo kunonzi kuresva uku, ndo kunonzi kuresva kwamuri kutiitira muZimbabwe, ndo kunonzi kuresva chaiko chaiko. Right, regai tinzwe kuti Constitution Defenders Forum vari kuti chihanzi the ongoing CAP 3 public consultations are fundamentally flawed, exclusionary and lacking credibility. The process is being conducted in a manner that undermines genuine public participation and violates core democratic principles. A consultation that restricts citizens' voices cannot be considered legitimate. A Constitution Defenders Forum rejects this process in its entirety and calls for a national referendum. Muri Zimbabwe isi tiri kutadza mavidhios ese muri kuzvionera imi zviri kuitika mafanis. Someone stole my phone. Someone stole my phone. It's my phone. Someone stole my phone. Someone stole my phone. Someone stole my phone. Someone stole my phone. Yes, I'm from Zimbabwe. Fuck you. Get my glasses. Knocked off.